Asi nerimwe divi ndakushanda madiro. Eh. What wauya futi peace. Wauya futi peace. Gari dzini. Ah, iwe. Dzini gari naiwe. Ko kundirove ah. gari naiwe. Ko ndikutofara kuti wauya wondirova kudaro. Ndiwe sweetie. Ah. Akomana. Chii? Very sorry. Chii apo zvaunenge wakufemerera? Pane zvimwe zvava zvichiitika zvekuti panapa ka. Ndiri pauwo. Iwo zone ino. Ko uri sei? Ozone yechii uri kumborevei? Ndiri muhondo, nzvimbo ino ndeye hondo. Hondo yei? Ah, hazvina kuzombogadzikana ba. Shuwa wakati kumusha ukatadza kundiudza saka ndo hondo yacho yekumusha. Kubva pandakabva kurufu uko hapana kuzombogadzikana ba. Kuchi? Ah. Kuti ndichaziva kuti zvikuda kuenda nekupi. Ah. Gara hako pamudiwa soro hako. Handina kukuvadza here manje? Hauna hako kunikuvadza. Very sorry mudiwa. Kuda kuti ndiwedzera ka zvandikaita nabosi wako. Aiwa kwete. Ukaitwa sei? Iyo ndakanzwa nhau iyi ichokwadi here? Vakandirova musana wangu izvo. Ah iwe. Eh. Iwe. Vakatondigarira kutondigarira. Iwe. Mbuya wangu wakabva mutare netsoka. Wati wakaitiwa sei? Vakandirova, ndigarira, vakandirova achindidzipa huro. Kana ndipo ngondo zvauri kuda kutondiita. Ini ndakambotuma vanhu here ini kuti vakurwise ini? Unoziva ipapa paka zvirwere zvacho ka ndakazarirwa kubva ndanzwa mwoyo wangu uchitanga uri kufuta ndichinzwa masoko ekuti izvo warwiswa ndikati kuti kunyepa kwekuti pane chakakuwana chisiri zvekuti warwiswa ii mudiwa ka manje ipapo wanyangadza because ipapo ndiri busy kutopurana manaka omana ah, iri izoho here andi kuti ah, izoho yemai ndapancha nefruit juice futi ah, inini manje ayo uzozvigona Guess what? Ndakuzokuudza good news. Good news dzipi? Waita sei? Wasowedzerwa mari kani? Aiwa. Iwe kani taura chokwadi. Eh eh. Ah, iwe. Une nhumbu? Ah. Eh, ndave nenhumbu. Aiwa. Nhumbu yani? Yako. Ah, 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 Izvo. ah, ah. Ndinotokuudza chokwadi ndave nenhumbu. Ukatestwa nani? Wakaziva. Ai, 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 ai. Ndoenda kumusha udzoka wane nhumbu. Iwe, iwe, iwe. I, i, i. Kana ngemuchato wacho watachironga ngabva waparara. Kuzvaita sei? Nhumbu. Aiwa kana zvazvenhumbu ka. Inini newe ka asati amaplans enhumbu. Zvese zvemuchato nezvese zvana ndichabvisira kazova zvaparara. Inini ndakaenda kumusha. Handina kunzwa zvenhumbu. Kuenda kwangu kumusha nhumbu yabata. Hayo. Negara ndichaita sesina kupfeka here negari newe. Kwangu ndichaguma nepo. Ini uri kuziva ndafirwa nasekuru vangu. Iko nezvini ndikakutaurira kuti inini upenyu hwangu izvo zviri mudondo. Iwe pachako wakuti zvimwe nhumbu ndeyabhosi. Ndinoziva here kwaunenge uri kumba uko. Nhumbu inoitiwa ndiri mumba newe. Ndati nhumbu inoitiwa ndinewe. Iwe wakuita nhumbu uchigara kwako uko. Ini ndiri kusenza kuno. Iwe nhumbu yabata uko. Aiwa. Nhumbu yabatira kubasa. Ini ndiri kubasa kuno. Horaiti ko kana wakorovherwa nehama dzemurungu kana nabhosi wako iwe. Asi kana uchiramba nenyaya yenhumbu ka ini ndakutoenda ndakutonozviuraya hakuna kuti haungarambi nhumbu nhumbu iri yako. Hayi izvo ndozvisina kana basa neni. Aizvo. Kuenda hangu kunozviuraya hangu. Aiwa kana iwe iwe iwe. Ndisiya. Ndisiye. Ndisiye mana iwe ndisiye. Aiwa kana iwe hatitaurirane kana iwe. Mira. Ndisiye. Uda kuti vanhu vanzwe here kana iwe vanhu vanonzwa kana nyika inonzwa. Ndoramba nhumbu yako here ndisiye. Nyika inonzwa kana. Ndisiye. Ndisiye. Apa kuti peya usati wapuwa. Iwe wakapuwa here? Peya ine basa rei uchadza kukonzesa nyaya yenhumbu yako. Inini ka I'm so sophisticated newe. Chindiregerera all right. Ipapo apo ka. Ndini ndanyangadza, ndashaisha handiti. Ndinoda kutaurira chokwadi chaMwari ka. Inini zvangu zvese ndezvako. Unoziva? Zvese zvandichange ndichiita chaMwari ka. Unoziva baby. Ndokutaura chokwadi. Unoziva ka. Apa unoziva kuti ka tikada kudaro manje ndakupinza Satani pakati. Iko wakazorwa nani ko izvi? Ede. Ndakabira murungu kubva ndatanga kuti. Eh, but izvi handizvidi. Aisha. Ko iwe unobva nekupi? Ah, iyo peace. Ko iwe uri kudeiko panapa iwe? Unobva nekupi papa? Ah, ndangotsvedza nai. Aiwa, aiwa, zvandiseka ndandiseki newe, ndandiseki newe, ndiri kutaura chokwadi, ndandiseki newe. Unoona zvandiri kukutaurira? Uyu munhu ndiye muwengi wangu, uyu muroyi wangu uyu. Ndotokutaurira chokwadi iwe. Kwandokuita muroyi. Ah, iwe ndati iwe ndiwe muroyi, uri mutakati. Iye aiwa kana usadaro kana iwe. Mutakati. Inini handisi munhu akaipa mafungiro amunoita ndida kutoti ndiyanane nemi. Ini handina chandoyanana newe inini. Ndaro ko ndaruya kupika rudo rwedu kakawanda mhani muno. Iwe utatanga munhu akakuroyesa mhani muno. Ah, Ini handinei naye mhani muno. Unoziva kuti munhu akauya kuvhiringidza zvinhu zvedu pana mhani. Haina. Ayo mirai. Maiwe. Vana tatodai soka ndokutoti unoziva kuti vanhu vanosaiza ihondo but kutopinda machena kabisira Zvekutoti pamwe pacho panapa ndichatorira zvekudaro. Idzi bhutsu ka idzi dzakazokuvara Jordan kai. Ndopakaperera pay yangu ndichitenga bhutsu. Ah. Zvimwe munhu chii zvasiyana. Ah. Kweyo ndiwani kweyo? Kona yamai. Ah. Kondo chii? Ndikuona kana ndikukoshiwa. Ndikukoshiwa kuona ndimi nani kwenu? Kwema musiri mai murungu here? Ah, kwema ubva leo? Ndikukwenda ndiri pano wani. Mari ndedzemushonga here dzepanapa? Ai nadaziva ini. Kubuya makazotoro kudaro kumeso kudai so chii chaizvo inini panapa ndipo hurombwa here panapa inini. Kunoita sei? Aiwa ajenda akakuudza pano chamubvunza inini. Kunoita sei? Ndine nzara. Maidza musi pano muri kuuya panapa pakadai so chii chakadaro ichocho? Ndine nzara. Mune nzara muchibvepi? Ndiri uku, ndiri kubva uku. Isaripi ndine nzara. Mbuya wangu wakabva mutare neshoko achiharare. Chii chakadaro? Ah, munongobuda here kana kuti munongotanga ngowanikwa makadai? Chii chiri Chii chiri kuitika? Iwe uko uri kutsvagei muno? Aiwa, mandikuwadziwa kuti zvaita medhema Maita chosvika sei? mungu wangu uyu. Murume wangu wamakore uyu, iwe wanga usipo mara takageza ndakatanga kushanda panapa wosipo iwe. Iwe wanga usipo panapa iwe. Ko amai vake? Aiwa, uyu Amai murume vake? wangu kundibvunza uyu. Taura naye zvakanaka ana tata. Musamupa kuti wanzanza ana chatadza munhu uyu ndiye anokwanisa nga atori honzeri. Pachi- Ndakakona kubvira makore ese amakana izvo imi. Kudaro pachi? Kwanga uri unomuziva. Uyu munhu anongobvira akanga achiuita kuti ati panapa. Ukatodaro basa rako rinopera. Wasimuka ipapo. Mite munotsigira zvinhu zvakadai izvi. Simuka ipapo. Ukatodaro basa rako rinopera. Siyana na peace mwana. Une nzara. Ah, Une nzara medium. mavakuvimba nemunhu akadai so uyu munhu ahonzeri yakadai so iyi. Ipapo. Imi makadai so kuti anga inonzi muri tsubvu iyi. Nhaiwe vari kugadzira kumeso. Munhu akasvika tsubvu kudai so. Saka nhaiwe. Iwe iwe ziya murume wako gari. Murume wake anotaura Anotaurisa. Uyai medium. Uyai ndikugadzirire chekudya. Wokuridza nembama. Ah, Zva ukuona ka iwe uchataurirei? ini vandino. Steve wakauya uchadii? Uchataurirwa. Iwe wasiyana nazvo hautauri uchinongedza medium. Kundinongedzei, kundinongedzei. Koma Steve nhasi wakauya akati mukadzi wangu unozviramba. Garai henyu apa medium. Ndikupei kudya. Munomuona musei gari ini gari ini kamwe wangu. Ameni ndikanyarara ndiri mushandi. Apo apo handikubhilemi peace. Gari ane problem yandikutoona ini. Unonzwa mashoko abva wandiita here? Abva wanditi ndine ndakasviba. Nditi ndine tsvina, ndine tsvina here ini? Aiwa chimbonditaurisa ndine tsvina here ini? Vaingwa nagesi. Unditi ndine tsvina munhu anondishandira panapa wati ndine tsvina. Ndabva kugeza. Handinogeza bro. Ngapfe. Ungati mudzinge. Regedza ndimudzinge. Ndikupedzerana naye. Ndini kuti ndisingazivi zvangu kubvunza kuti nyama yenyu muri kudya sei? Ndizvo ndisingonzwa. Oh, ndikuti veg. Uganda akauya unenetemba. Atomudzinga mira. Mapedzerana naye. Ini ndinoshanda kutadzira here? Ayo eh eh. Ndinoshanda kutadzira. Hauna kana wani. Ndinganzi ndiri munhu akaipa here? Handitodi kunzwa anotaura kuti wakaipa. Maita basa. Ndopoindi ka. Hamuzvioni. Ya nditoenda. Maswera sei komana? Ndaswera hangu mwana mbose. Aiwa ndaswera hangu. Makadii kumapera. Hanzi makadii kuna amai. Hanzi kwaziwai. Eh, what what? Ah. Ah, mukoma Steve. Ah, Mitsi. Ah. How are you? Ndafara mama. Mai. Mama. Kuchiko mama naye. Ai ndakuzwa kuti makauya akazvambuya ndakazwa kuti makauya koma kuchemei. Problem ndeye kune mama kuchemei. Asi mama ine shoko rekukani mama kandiita kuti. Eh? Alright. Mama kuchemei ku. Hanje togara kumusoro ko tinatogara pamusoro. Ko chii problem chii? Nhai mama. Manje mukatanga kungochema kudai munenge makundirwadzisa moyo wangu kana kutonetseka. Ah, mama chirege kuchema. Wafiwa here? Wafiwa here nhai mama? Ko problem chii ko tiyaureka nhai mama ari kubvunza nhai. Asi mama ane shoko rerufere. Apa ndakatoneta hande togara pasina kumba unotorwadza. Mana. Binwe. Kumusha here kwafiwa ye ndini kana mama kwakuchemei. Umbozwa chadzoki Steve ndakauya rini pano. Mane mazuva mangani kuenda ndamboenda kaba out nebasa. Ai. Eh. Ko makadii henyu Andi nhai? ndiripo wadi akupisa. Makadiiko? Makafamba mushe here? Ah, ndakafamba. Ah, pamusoro iyi mama ndikunzwisisa mama vari kutambudzika pamusoro iyi. Ko chii vari Ndikuziva kuti muri kubva kungochema? kusvika. Eh. Ma nhai mama ndotaura here zvinhu zviri kunyatsonetsa chaizvo. Not Aiwa siyana nazvo. Eh, taurai the reason why problem. mama vari kuchema kudai ka. Eh. Funge mazuva matatu tongoti zuva rechifoni asi. Alright. Ii zvava zvisina kumira mushe pavakasvika vakasvika panapa paina mai vatamba. Mai vatamba kwari panapa. Eh. Kwanda kuudzwa wani kuti mai vake haana kumbotaura kana kuti mai vake Haana vauya. kutaura. Haana Mai kumbotaura. vatamba vakauya pano. Vauya pano vakapfeka mutodo vakasvika uko. Mama sezvineiwo vakabva vatongosvika. Alright. Vasvika kudai so mama kwakukwazisa vaida kukwazisa mai vatambo Same day rakangosvika. Same day mai. vakasvikirana. Alright. Ah. Kudai Kuramba kumhoresa mai vangu. vanhu chokwadi. vachirova zvikwe. Ndakutaura kuti vakaramba kumhoresa mama wangu. Vakatoitwa kunge benzi mama. Kungoti munhu mukuru havazotaura vakaitwa kunge benzi. Vakaitwa kunge benzi. Mashoko akataurika haaiti. Mai vatambo ndaisavaziva asi mai tambo vane a. Vane pamuromo pasingaiti. Mama kwakugariswa pasi. Pafloor Vachiti apa pasi. takanga tiri kuzasi. Gariswa pafloor. Kwakugariswa pafloor vakagara pamachairs epabalcony. Kubalcony kwakazara macheya ese Eh. akazara ese akazara aya macheya. Kwakungonzi pasi. Kana kupiwa kana kudya. Ndini ndakazoenda ndakati ah nhai amai modyei vachiita kutukwa zvinzi muroyi. Kwanzi varoya chii vakanganisa chii uya Hanzi kwakazara. muroyi nekuti ndiwo vakabvisa ani nhumbu. Ndakati veduwe kamashoko amuri kutaura aya. Kudaro amai vangu inini zvechokwadi tambu inini namai vake. Ndozvakaitika. Kuti amai vangu Varipo vakandizvara nemuroyi. vanopupura. Munogona kuzopiwa mhosva kunzi mai vake makavati muroyi. Ndo mhosva yamakapitirwa nani nemukadzi wenyu. Uchindiseka bhutsu dzangu idzi. Hanzi bhutsu dzenyu dzaita sei? Hanzi dziri kunhuwa bhutsu zvezvo wapa. Handi muri kuona eh, asi Steve ka. One Zvakaoma ngomani. socks iri ndo ravaiseka. Ona zvarakaita. Saka zvinosekesa instead kuti atore masokisi manyowani mamwe arimo umo akupei mupfeke masokisi. Vachiti namai vake zvikanzi muri kunhuwa makumbo. Pfekai zvibhutsu zvenyu zviri kunhuwa. Vachiseka. Ah, vakasekwa kani. Ah, kana mukoma gari vepanze kana vachida vanopupura havo vakanzwawo zvinhu. Asi ini ndinda ndiripo. Ah, ndakabatikana ndasingazivi kuti mukadzi wakaroora tambo. Ndozvaanoita. Ndomagariro ndomagariro maigara muchingoita here kudai? Zvinomurwadza chii? Handiti amai kana ndiri amai imi muri amai vangu kana iye ka anotofanira kukutiwo chi amai. Chinomutadzisa kuti atsvage hembe dzakanaka dzedzekukupai kana chiti dzakasara. Handikutotadza kunzwisisa kuti mukadzi uyu musoro wake chaiwo chaunyatso right musoro umu. On top of it chiri kunyanya kundibhowa manje kuti amai vacho vanga varipo ipapo vachisapota nyaya idzodzo. Ndiri Mamwe mashoko acho hatichatomataura akataurika. Haa ini handimboda kuti amai vangu vabatwe rafu kudaro inini. Amai vangu vakandibereka vakanditamburira inini. Uye hapana potanga kutsvinyirwa. Haa no no. Ah, zvakaoma. Upenyu ah. kudzidza. Zvinorwadza izvi. Iwo zvandiri kunzwa panapa handisi kutombofara nazvo kana I'm not even happy. Uri kunzwa here? Handisi kufara nenyaya yandiri kunzwa panapa. Ndiri kusvika amai vangu ini vari kuchema just because of iwewe naamai vako muchichinyira amai vangu. Kuti amai vangu muroyi une chokwadi iwe. Amai vangu vakandizvara ini woti muroyi. Woti vakakuroya iwewe. Uchivanyima chikafu panapa. Zvakuona kuti amai vangu ava masokisi avo akabuka wakadii kutora masokisi masokisi haamo manyowani. Mai vako vakauya panapa unovapa zvese zvavanoda. Pane pandakambonetsana newe kana kuti kukutsvinyira ndichiti amai ko zvavanoswera mumashabhini wani. Vachinwa hwahwa vachidii vachiita zvemujolo. Pane musi wandakambovatsvinyira inini pavanouya pano. Saka vako chii chinoita kuti vapfeke masokisi akabvarwa dai achinhuwa? Shamwari, amai vangu ndaamai vako handiti? Kana masokisi avo akasviba kana achinhuwa kana akabvaruka. Usafananidza mai vako ava namai vangu. Wanzwa? Usati wandinzwa. Usafananidza hako mai vako namai vangu. Sasa zvakaita mai eh, vako ava. Shamwari, zvakaita mai vangu. Chitombonimirira zvako because amai vangu panapa chero ndikada kuti vagare 5 years pano vanogara panapa kana 5 years. Mm. Ende hapana zvavanombovaita because amai vangu inini hazviiti kuti amai vangu vamistreatwe ndiripo ndiri mupenyu inini. Hazviiti. Vada kugara gore rese pano vanogara pano gore rese. Iwe kudari amai vangu iwe chokwadi pamberi pangu uchidai amai vangu iwe. Une hunhu hwakanyatsokwana wakakwana here? Ko kumeso kwese kwakazara zvimatsito kwanzi chi? Tsvina yese iri kumeso kwako. Iwe siyana namai vangu iwe. Kana uda kuwirirana neni iwe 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 panyaya yamai vangu manje takutadza kuzowirirana zvachose manje. Uri kunzwa here? Handitomboda kuti amai vangu vabatwe please ndapota zvangu. Munogara sei nhai magariro enyaya nhai imi? Ah zvakaoma iwe unoziva kuti kana munhu ari muroora ari achiri munyowani pai pai. Eh. Anenge ane tumwe tuma red flags twaanenge achingoratidza but mazuva ekutanga munhu anenge ada kuedza ku kuda kuzviita munhu anenge akanaka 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 handiti. Eh, but ka bad character kamwe kaye kaye manje kanenge karimo mani. Asi kuona mabatira kuti amai vangu ndakuzokurova manje. Ibva watobva panapa achada kuona panapa get away. Buda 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 buda. Get away. Iwe. Unojairira iwe. Ah, amai vangu ndoti iwewe. Une chokwadi iwewe. Amai vangu inini. Amai vangu. Andinoda zvekafe. Iwe. Get away man. Vangu. Unotondijairira pana amai vangu inini vakandizvara inini. Saka izvo zvamanga muchiitwa ndisipo pamama. Good zvabva zvangoitika. Saka ko kudya manje? Ndaindoti musikana kana aripo ndopandaidya kana ah, asipo. Thanks very much Shamwari for taking care of my mom. Ini ndakatovaudza ndakati amai kana muchida huku kana muchida kokokora eh. Ndinotonoitenga nekuti kana Steve aripo ndotoziva ndozvinhu zvaanoita sei chero asina mari anoita sei. Saka chikafu chese chiri mumba maitora muzotochibata kuti wape mama. Ndakatozomira semurume ndakatozovaudza ndikati ndakatozosvika pakutovaudza rafu mai vacho ndikati imimika ava ndo vane mwana anoshanda panapa imimi mwana wenyu haashandi ah. kutoita combination naamai vake kutsuna naamai vangu ah, dai kuri kunzi ndakaona mukana ndaitora riri vhidhiyo chete mukadzi agarike nayo handifunga kuti eh. ndingakwanisa kugara naye hameno ndingakuisirei chii mama hameno kuti eh, ndingakuisirei chii mamhango ndo handangoisawo pamwe chete nechasteven Ah, vaisire something chekudya mama. Muri kuda taura zvamuri kuda mama. Sure. Ndoda machips. Machips. Chicken. Eh, saka vaitire machips ne chicken. Coca-Cola. Wa manje vanga vakati vada KFC asi ndakazvishaya hangu mukana wekunotenga. Oh, KFC. Eh. Aiwa. Kana pane ma potatoes voita zvavo nechiita machips. Eh. Ne chicken yacho ongo roaster roaster. nekokokora oh. koko ichiri mari mufiriji manje eh, aiwa ndinenge ndakumhanya unotenga haisi oh. nyaya eh, saka unogona kusiya ungoti wangoisa nyama muoven eh. aiwa kana aa bvunzai mama ishamwari yangu apa aiwa ah. musikana anondiitira handiti ka kokokora ah, kokokora ndoyenyu kokokora akuzviziva kuti ndoida ndafunga kuti makaregera aiwa kana ndiri muharare kudai kokokora orit aiwa pfuura zvako mwanangu Ah, ndakakira kabenzi irori kai ah, munhu anodaro mai vangu zvandakatarisa kudai angorongedza Saka kakokora inotonhora. Ndachimbokanganwa zvamunenge Aiwa, ngosikakangani. Aiwa, zvakarongeka. Dai muroora uyu. Ah, mama. Zvakaoma. Wanopa. Handiti, eh. Asi kana asipo dzadziri nzara badzi. Asi kari right ka. Aiwa uyo ari right. Aiwa kari right mama. Ah, at least dei anga asipo manje. Just imagine. Eh, dai anga asipo. Apa ina ndipo pasina munhu akafanana. Akafanana dai fanana. Eh. Ndazonyarira kupi? Asi makasiya nyama mwari right avo. Aiwa mwari ari right. Tazomboona mukana iwe. Ah, tazomboona mukana kupiko naiye penga penga. Naye akomana. Aiwa kumusha kuri right. Maona tsvina yacho yainayo. Eh. Kwanzi chiiko naini? Saka mai vacho izvo ndozvavamudzidzisa zvakasiya vamudzidzisa izvozvo. Izvozvo zvinhu izvozvo. Ah, zvakaoma mama. Motondiregera. Uko kuya ndokwakazoita nhamo. Kupi? Kamuzukuru kawo kakawira mugodhi nhaka hakuna mvura. Kwani? Kwachidya usiku. Oh. Eh. Ah, very sorry nematambudziko nai. Aiwa, kaonekwa ndokwatatiri kunhamo. Ndichizobva ikoko ndikati ah rega ndimbodai kuna Steve. Eh. Chisvikawo pano iwa. Ndikati handidzokeri. Musangana newo Ndosangana maproblems naizvozvo. iwa. Ah. Vanhu vanoita vasina kukwana. Chichafamba apa ichi. Eh. Ah, mama. Aiwa. Kana ndinyatsotona chinyatsoti ti. Aiwa, pakanaka mama. Ah, Kana mukafamba zvakanaka chete. Aiwa ndakafamba mushe. Tongocheka tongochema idzo nhamo dzinenge dzichikuitika. Nhamo akawira mugodhi hakuna mvura uko. Chotega ndichere mvura muchi dzetunge. Vanotumirei kuvana vadiki kuti vachere mvura nayo. Muzomo wakadziwo futi kana ndofanika ivava. Sekuru Tsuro. Sekuru Tsuro. Sekuru Tsuro. Kurara kwacho. Ndisiri munhu here asingarari? Muri munhu kana ndichiti pamwe matoriratidzwa karaitika uko. Pamariona here raitika uko? Raitika kupi zve naiwe? Kune zviri kuitika ka. ka. Zvatinenge tichiita ka izvi. Tinenge tirimo mukati memhepo umu tichirwisana nehondo dzakasiyana siyana saka kuti ndichiramba ndiri paupenyu hwako ka uri wega ndine vazukuru vakawanda zvinonetsa. Saka rimwe racho unouya uchipanga ka totangira ka ipapo. Alright. Ndandichiti baba vemusha vauya ka. Oh vepano. Eh. Vasvikawo mamanje apa. Saka ndatoti rega ndiuye ndandichitotarisa kuti pamwe ndichatokuonai muri mumweya ka muchindidzingira zvakaipa. Nekuti hondo yacho ndonga yatotangidza nekuti vavengi vachatanga kuda kutondikandira matombo nekuti murume auya. Saka mai vacho vari kundifarira. Saka I hope kuti pavachazoziva kuti inini naSteve pane iripo I hope vachandifarirawo futi vacharamba vachindifarira. Uye Steve I hope kuti haana chaachaudzwa namai vake. Amen. Kungofungira munhu haungazomutendeka.